Ngatimbomirai mafanizi kana kuti zvemajokes timboonesana chokwadi. Hakuna mukomana anosiya musikana waanoda waadanana naye kwenguva yakareba ozongoshaika musi werora pasina nyaya iri behind. Munozviziva here kuti kune varume vakawanda vari mudzimba vari kudimba kuti dai ndakangoshaika hangu musi werora ndakarova pasi. Kune varume vakawanda vari kungochema kuti dai Mwari akandipa simba musi wemaroro ndisina kubatika, zvimwe ndingadai ndisiri mumatambudziko andiri kusangana nawo nhasi. Ukaona murume ashaika musi werora, murume iyeye kana kuti mukomana iyeye aramba kudya huroyi nekunyara, anonga atiza neupenyu hwake. Chinowanzoitika musikana paanenge achifara achigadzirira rora rake achiposta pamasocial media nekudadira shamwari dzake, kakawanda kacho vanhu vanomuvenga vangava vari vanhu vemumaraini, dzingava dziri shamwari dzake, kakawanda kacho dzinoenda nema-V11 epasi yemusikana iyeye kumukomana wacho, and anonga ari ma-V11 zvechokwadi, and anonga ari ma-V11 ane ma1 ane chekuita nepast yairaramwa nemusikana uyu kumashure asati agadzirisa life yake. Zvekuti mukomana anosviba mwoyo ipapo anenge ari madhiri eshaisano, but anenge ari madhiri eshaisano ane chokwadi mukati. Baba, pane ma-red flags anobuda kuma-dying minutes yekuti unongatsoona kuti apa pakaipa, paakutoda kutiza neupenyu hwangu, paakutomboda kusiya zvinotaurwa nevanhu kana kuti vanhu vanozoti kudii, wobva wachiita zvelife yako, nekuti life yako ilife yako. Dai maizowana mukana wekuinterviewa mukomana iyeye, kakawanda kacho manga musikamushori ende maigona kuzotomupa sando dzake. Ndo zvinoitika palife.